maswera sei muri Zimbabwe? Welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana karike kuchanga kako kuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingi wagara waka subscriber, don't forget to comment and like this video. Muri Zimbabwe nasinda kuigirai nyaya inorwadza inosirisa, nyaya yakaitika kugweru yemukomana anonzi Emmanuel ane makore sangane makore 16 uyo akashaika kumugweru CBD muri Zimbabwe. Emmanuel akunzi akaonekwa musi wa 12 July muri Zimbabwe, makuseni kuma 5 makuseni muri Zimbabwe, akashaika muri Zimbabwe. Mutumbu wake wakaonekwa mu along Robert Mugabe Road muri Zimbabwe kugweru. Pari kufungidzirwa kuti mukomana uyu akafa Mushure Mekunge Arohwa NeChando muri Zimbabwe. Arohwa NeChando pakati peusiku muri Zimbabwe. Chinova icho ndo chakamuuraya. Inyaya inorwadza, inyaya inosirisa muri Zimbabwe zvokunzi mukomana uyu ainge akakanganisika njigere muri Zimbabwe, saka akabva kumba asina waangazivisa muri Zimbabwe ndokupinda mutown muri Zimbabwe. Saka nekuda kweChando musi uri kunzi kwaitonhora zvisingaite muri Zimbabwe ndopakanaya muri Zimbabwe kugweru NeChando muri Zimbabwe. Zvinova zvakamuuraya. Inyaya inorwadza, inyaya inosirisa muri Zimbabwe. Tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya mucomment section.